Nguva. Matesa saka totola nguva ipo. Chigayo ndakatenga ne university. Ndipa university ba. Chani boje simbicha chokusonda. Ichocho. Usete zvimafanisi. Tasiya vana vanonzara. Towana vana vafa. Ufunda chibage chinda tochikwereta. Uchida kuchiiti chinyurire muchigayo chenyu. Iwe. Chigayo chakafira to. Ingoshedzai makanika zvingopera. Data mweya. Apa. Chachira kumuka. Chona chiri kumukira mukati. Chumukira mukati. Chumukira mukati. Aiwa. Muza Chigayo. Ndana bviza mabagwe. Yana mgomo. Ndana bviza mabagwe. Chikule mane kuda kumabagwe. Kuti mvura naiso. Baba. Ndipe usagare nyuti. Ndibvisira aiwa. Zvamuchaturayira vanenzara. Ndingomnyepera kumu. Chitora iwo kumufana kunozha nemabagwe. Aiwa. Ndeipe ndobata. Acha apa munga. Imika. Mai venyu matondibata. Mai venyu po. Ya. Ngatimire makanika.